Zimbabwe muri kuzviona sei. Hey, oh, shall remain. Oh, yours truly miss a one blow. Foolish government. Yeah, me raspi. Urumende ye mageva, akatumira mbava. Urumende ye mageva, tiri kutongwa netoti. Emerson uri geva, takatumira mbava. Geva, matoti. Urumende ye mbava, tiri kutongwa negeva mbava. Toti, takatumira. From bad to worse, tishiva kuna baba bona. Unogona wona. Right. Ndakachida kuti ndibva ndatosvika pamubvunzo wangu unotera kuti kana muchiti mukuru wemazuva, hatisi tese tinopinda chipostori kana kuti tinonzwisisa kuti zvinenge zvichimbonyatsorevei. Pane two words andinoda kunzwisisa. Mukuru wemazuva anzi akatangirwa nedare kana kuti vakatangirwa nedare. Zvinomborevei zvinhu izvozvo? Mukuru zvinoratidza the man with the crown, munhu akapiwa chiremba pari zvino chekuita basa, munhu akatakura chiremba chebasa ndiye anonzi mukuru uyu kumazuva iwayo. Saka mazuva atiri anaya tine mukuru watinaye akapiwa chiremba cherudo, tiye chete mumwe chete ari kuratidza rudo. Saka ndiye mukuru wemazuva uyu kumazuva. Mukuru wemazuva haazi Mwari. Vanhu vari kuita mufananidzo ipa. Mwari azombofi. Hatina zuva tichikura, kubva tichikura hatinambobvira patakanzwa kunzi izvoni Mwari ndiye mukuru wemazuva. Takangova tichinzi Mwari ndiye baba ari kudenga, ndiye Mwari, finish. Asi tine vakuru vatinoziva, tinoremekedza kuti kuchechi kwedu tine vakuru. Saka maswera sei ndatora mukana uno kuti ndimboresponda zvangu kuna baba Kobo. Ndinonzwa muchitaura kuti vanhu vakadyiwa netsananguro. Ndoda kutaurirai kuti chekutanga imimi makadyiwa netsananguro nekuti munodaidza chivhayo kuti mukuru wemazuva. Anonzi mukuru wemazuva ndiye Mwari pachake. Iye Jehovha ndiye anodaidza kuti mukuru wemazuva, akaonekwa pana Daniel 7 verse 9 22. Chinoita ndechekuti izvo ndichitaura matsamba kudai izvo munobva mataura kuti imi hamuverengi matsamba munya. Isusu tisu vanhu vababa Johani akarara pagandanzara ndokwatinonamata. Imimi makanamata muchiteera baba Johani kubva pana 1932 kusvika pana 1936 ndo papanduka Manuel akuramba nevanhu, akuita zvekupa vanhu matombo, akuita vanhu zvekudira vanhu mvura, achidyara nhuku, achiita se akuti Jesu agara pandiri. Akauya akatasva bhiza kumasowe akati Jesu agara pandiri. Baba Johani haana kuti vanhu vanonamata nechishanu ba. Akasvika mamondoro manyamweda, chisi chaitwa musi wechishanu. Achibva baba Johani akumbira kumadzishe nemadzisabhuku, akanzi vanhu vanoonekwa musi wechishanu, akavaparidzira musi wechishanu. Achiri kuzama kuvayanwisa shoko raMwari. Paakazobva baba Johani akuenda kune dzimwe nzvimbo, kunana Dedzo, kunana Matsine, achiparidza, achibata basa rekuparidza. Akazodzoka 1936 Manuel akanga apanduka atotora vanhu akuti Johani akutaura kuti tinamate musi weSabata, arasika. Ndokubuda kwaEmmanuel anodaidzwa kuti mudyiwa, ndo zita rake. Akubuda nesangano rake. Hapachisina chababa Johani pana 1936. Baba Johani anofamba. Iye baba Johani akaberekwa musi 1 October 1914 paSt Edwin kwaRusape. Akatumidzwa zita nemabereki vake rekuti Shoniwa. Mutumbi wababa Johani wakadaidzwa mazita manomwe kuti Mangemba, Shoniwa, Peter Sixpence, Elia kana kuti Harawa. Rakapiwa kudenga anonzi Johani, kutaura kuti baba Johani. Mutumwa wekupedzisira kurudzi rwatema ndiye baba Johani, kwete Manuel ba. Manuel anga ari muprofita wababa Johani, akatoshurikidzwa nababa Johani. Akanzi zvawaita zvekuramba nevanhu ndizvo zvichaita sangano rako, kuti munhu wese anenge abatwa nemweya achapanduka. Ndo zvinoitika kumadzibaba.
kushurikidzwa ikoko. Kushurikidzwa iko kanzi naBaba Johani zvawaita zvekutora vanhu izvi, anga ari muprofita akanga akapiwa mweya mizhinji, akapanduka akatora vanhu Baba Johani akamushurikidza akati zvawaita izvi ndizvo zvichaitika musangano rako. Munhu wese anenge aprofita achabuda oita sangano rake. Ndo zvinoitika kusangano rekumadzibaba, kuti angobatwa nemweya muzhinji anoti ndakumudza masowe rangu. Hazvina kurayirwa naBaba Johani. Ari pachikomo chemarimba, Baba Johani ndipo paakatanga basa, akapinda mumondoro akaparidza, akabva 1933 akaenda kudedzo akavamba Baba Johani. 1941 ndipo pane nyaya yangu paSave akadaidza masangano akati ndakudaidzirai panapa ndikutaurire mutemo wekutanga isabata. Ndo mutemo wakapiwa vanhu paSave. Imimi makabuda mutemo isati yataurwa muna 1936, hamuna mutemo yamakapiwa. Ende muri kuona tinonzwa muchitaura kuti Baba Johani akati vanhu vasaenda kuzvikoro, zvakazodai kutuka mapositori aBaba Johani. Baba Johani akataura kuti bvisai vana venyu kuzvikoro nekuda kwehondo yaHitler yakaitika kuma 1930 something ikapera kuna 1945. Ndiyo yakakonzera kuti vana vabviswe kuzvikoro. Baba akanga aiprofita Baba Johani kuti bvisai vana kuzvikoro. Baba Johani akarayira achiti imi vapostori munofanirwa kuvaka zvikoro zvenyu, vana venyu vadzidze tsika dzekunamata. Sezvakuitwa iko zvinezvi kuti mwana anodzidziswa kuchikoro dzoka yangochani. Ndo zvairambidzwa naBaba Johani. Satanism yazara muzvikoro, Baba Johani akanga azviona kare. Anditi muri kuona. Saka Baba Johani munhu wekudenga. Zvamunoona tichitaura kudai so, kune vanhu vejoini hamungambozvinzwisisi zvandakuda kutaurirai. Zvakafanira kuti ndakuda kukukangirai mangai imi muri mwana muchechi. Tinombokupai bota, hatichadziki nemi zvakanyanya. Unzi naBaba Johani kudenga ndokuziva zvakakaita. Kana pasina chativhiringa 3 hours tinenge tasvikako, nekuti ndinogara endako ndichidzoka. Mutauro waBaba Johani. Baba Johani ndakatumwa kurudziro watema pangu yekupedzesera kuti munamate Mwari nekuti hasha dzaMwari dziri kuteera. Madziseguru edu akatengesa misha akateera Baba Johani nekuti vakanga vachiziva kuti masvikiro nemidzimu zvakaoneka. Vazhinji vakabva muna 1947, vamwe vakabva kuna 19. Baba Johani akazobva akanogara paPlumtree akapinda munyika yeBotswana akakumbira kumadzimambo eBotswana. Muchiona mapositori akazara muBotswana vakagadzisiwa naBaba Johani imomo, havana kuenda nekuda kwavo. Vamunoona vachigara muBotswana havana kungozviendera, vakasiyirwa kuti vanamate nekupindura madzimambo nekupindura nyika. Vamwe vakaenda nawo kuSouth Africa. Baba Johani akagara kuPort Elizabeth kusvika muna 1959. Akazobva Baba Johani muna 1959 akudzoka kuzoita maJorodhani kubhabhatidza vanhu. Basa rekubhabhatidza vanhu raiitwa badzi naiye. Ndiye akanga aine gemenzi netsvimbo dzamunobata dzemushenjere zvaibatwa naiye chete. Akati zvinoitwa neni chete musangano rino, hazviitwi nemumwe munhu. Zvino tiri kuona vamwe venyu vaprofiti vachizviita, vachizviteedzera kurasika. Anditi muri kuona. Baba Johani akazobva akakwidza nenyika dzeZambia akanogara ikoko kusvikira Baba Johani afamba kuenda kuna Arusha, kuna Tanzania. 1966 achizopa matare ake simba akaenda kunogara Kenya kumusha wakatengwa nemari yemapounds yaidhura, kusvikira Baba Johani azorara muZambia achizoradzikwa pagandanzara. Saka tiri kungokupai madzitsananguro diki dzekuti imimi vekumadzibaba vekwachishanu munonamata muchiteera Manueri, hamuna chaBaba Johani chiri mamuri, nekuti pakapiwa vanhu mutemo paSave makanga makutoteera Manueri mudyiwa. Akauya akatasva bhiza mumasowe achiti ndagarwa nemweya waJesu. Johani akarasika akadyiwa netsananguro. Ndokutaura kwaManueri. Nhasi uno makuti makuda Baba Johani kuti akadyiwa netsananguro. Papi pakuita sei? Mimi kamuchida kunamata dai mauya takupai tsananguro kuno kumasowe. Taura kwandiri kuti tazoenda kutaura ndiri kumasowe. Takamirira nguva dzekunamata kuti tinamate sekurayirwa kwakaitwa nemuridzi wesangano rino. Kwete zvana Kobo ava ringoteera kuti kwanzi dai tapiwa mota taita sei. Hatiteeri zvana Kobo. Munhu akabva kujera asina kana 6 months abva kujera kutoziva zvekutoti Baba Johani zvakazoti, Baba Johani zvakazoti. Teerai
dai matoenda mano vakagora mudyiwa akafa muna 1989 ndiwo munofanirwa kuenda muno wakaguwa iroro kwete kuteera zvekuti baba Joan dai azodai tinotenda baba Muzi vazobvisa mari baba Joan anofukunurwa zvazodai muri kurasika ko mudyiwa guwa rake richavakwa nani muprofiti wenyu mbunzo wangu tikukumbirai vanhu vekuchishanu please stay away from nyaya dzekusabata stay away hatina musi umwe chete watakambouya kuchishanu tichikutaurirai kuti zvamuri kuita zvekudira vanhu dzimvura nekupa vanhu matombo makazviwana kubi nekuti hapana pazvakarayirwa nababa Joan hapana kana pazvakarayirwa kana pamwe chete nababa Joan ende muri kuona hapana pazvakarayirwa nababa Joan munhu akangodza muprofita akutomutsa sangano rake hazvimo muchapita yababa Joan saka tiri kuda kuti titaure tiri kuona kuti tikaramba takanyarara muchitaura handiti muchafunga sekuti isu hatina miromo yekutaura kana kuti isusu hatikwanisi kuzvidhifenda kana kudhifenda gospel yedu aiwa vatori kuvanhu vakawanda vanogona kutaura kudarika zvandiri kutoita izvi pasina nguva yekupindura asi ndaona zvakakodzera ndikupindurei kuti kana muchida kuti isusu tisiyane nemi tsiurai munhu wenyu anonzi Kobo mubhanditi wenyu aregere kutaura nyaya dzekumasoro kwedu tapedza nemi so